Mamuka saiko na papa Isabel. Chokwadi muri ya Zimbabwe. Kungofunzira bosangu chirango. Hasi chokwadi chiripo muri ya Zimbabwe ndechekuti. Ndiri kutozvifambira bosangu. Ndiri pasi pemvuru wa msukuru wa sekuru. Mwana ndiwe kubereka. Wedu ndiwe kudimba. Ndapota ndiwe kukoa. Zimbabwe. Ndiri kuona pano, ndiri kuona murume kasimba, ana ndichita kasimba, inoreva kuti akasimba, chikonzero akasimba, saka zvakasimba ndinoti akasimba, ane dumbu. Maswengerera Papi kone mwanangu matindirira wakudimba chiko ndirakuza kuti kudi kana muchigogomeza na dhangu tine mulani pansoma kuti ko rwaye panongone kuti rikiti bauze kuti muri kuona monya repa kanyemba pota poste alongside monya repa gokwe keda munhu akachuka kuti se po rikiti vu ayaya oh ya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu. Hapana chidindo panoda chidindo Joshua chimuti chenyu chauya tinozviziva kuti makachibata kuti twi 07 Mbuera chief nashanunza pasi churuyerea kuseri kwatombore musoni ichi chaunzwa kuchimuti nemwana watisha mutoperi baba mukuru na mainini Vagarowane meni vakaiswa on the same bed under the same blanket. Mouth to mouth resuscitation. First responders, health and safety comes first. Many Akashantis artificial intelligence. I see a Zimbabwe. Paka wakudimba baba Pati baba Isabel ndisati ndenda kumberida kutana kuti wamukaseko God knows wachuma. Yes. Pamwe chete nakuda kwashe magadi happy birthday Brighton Muchemwa Abigail Moyo pamwe nachizira kuti iye le video chikari vakachibata chimuti kwanza ise melody mtundu kwanzi andisaririre. Yes. Ndakachibata chimuti mukoma KB nyaya ndoda kutaura panapa ndokumira vanhu vanzwisise tibatsirane nekugadzirisana vachazoita mangwana nevakambozviita sari zvagadzirika nevanoda kuzozviita nezvitoitika izvezvi tingabatsirana sei tikaisa musoro pamwe chete ndokusaka chinzi the whole nation on one stage matiri mana ngazvibve iko kuti sakane panapa tibatsirane. Nyaya yotoda kutaura panapa mhuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Shangani. Asi ndichipedza nyaya iyi ndichaende kukaroi kwa Chief Kazangarari. Alright. Kune mukadzi ari kuchema achiti mwana wake akafa akapinda muchipatara. Apinda muchipatara akangoradzwa ari mumochari mwana wake akafa musi wa 15 March nanhasi ari kunzi vari kuchipatara asi hama dziri kuti iwewe uri mutorwa haunei nemwana uyu kwachavigwa kwachaendeswa nezvaachaitwa siyana nazvo nyarara. Apa akabata bepa rokuti mutumbi wabuda asi akausiya uri pai mumochari akasainira naakaita zvinhu izvi hazvizivi. Apa ndangutaura kapukota pasvika nyaya izvo zvinipe kuti upenyu hwake akuhutyira ndo pandichauya nayo. Asi ndikandibopinda paShangani. Nyaya yakaitika ndeyekuti kuna baba vakaita vana unokwenda kuita ivo vasere ndo vangani 8 vaita vana 8 6 vasikana ndo vakauya kupedzisira vese 2 vekutanga ndo vakomana first born nesecond born vakomana vese asi first born ndo yakararama second born ichibva yafa. Vamwe vanasikana vese vandiri kutaura nokwenda kuita vatanhatu vese vasvika paeji kana kuti mazera ekuve nevarume ende hapana asina mwana asi magariro acho ndo anorwadza. Chii chiri kuitika kuShangani? Vakaroorwa vanodzoka
vakaita vana vanokwanisa kushaikirwa nevana, kugara kwavo nevarume, kutambura, vanorambwa vasina mhosva yavaita, vakaenda kubasa anogona kudzingwa pasina mhosva yaita, akakwanisa kushanda apiwe muripo. Hazvisi kubatana. Hazvisi kubatana. Hazvisi kufamba. Kusvikira naamai vacho zvakare vakurwarawo zvokuenda, uyezve amai nevana vanhu vanongoti nguva yavafunga kuenda panguva yevanhukadzi vanoenda, havana matetsi. Pazvangutangira nepazvafungira ndipapo. Vamwe kwavanoroorwa vanobva vachinzi unoroya iwe, but hatozivi kana inonzi mudzi zvavo. Mushonga wavanoziva mushonga webhutsu nemushonga wemazino, imwe isi havaizive. Zvadaro amai vakazorwara zvokunyanya kuenda, zvokuti vaperedzeka chikonzero, ropa rari shoma, kuendeswa kuchipatara nekudzoka, apo vana vacho mari hapana vanoita. Baba mombe danga vakazadza, zvipfuwo pamba zviripo, asi mutemo ndewokuti havakwanisi kutengesa chipfuwo kuendesa munhu kuchipatara. Uyezve chikarwara, kana iri mombe ingatoiswa kana danda kutoita senge plaster, bandage, pane kuti iurawe. Asi vanokwanisa kutengesa mbudzi kuti vaone mari yekuenda kudoro. Mwana wemhuri akarwara, hapana chipfuwo chinotengeswa. Asi vanotengesa kuenda kudoro nemwanakomana wavo. Nemwanakomana wevanhu vasingazivi, vanotofunga kuti mukomana nemun'ina vakafanana, vakaenzana, zvese kunyangwe bhoti vanowirirana. Mukomana uyu kutaura kuno kwatiri kuti aiko zvinozvi ane makore anokwana kuita 47 years, asi anambogara aroora. Hapana akamboziva kuti uyu ndiye bhebhi wake uyu waambodana naye, kupomedzerwa kana kuti mukadzi akamboya achiti pangu pakabva paya ndepako. Hapana, nababa vake. Toenda munyaya mukoma KB. Amai varwara, vana vazama kungofamba niko vari kuenda, vana mari yekuita seika mumachechi oita sei, wavari kuonzi but munhu wandiri kuona ari kukutambudza imimi ndiye nhasi aita kuti amai avarware. Mukakwanisa kunotsvaga mudzi wezvaita kuti mai varwara, munenge mapedza dambudziko rese. Kusvikira vazosvika pane mumwe akati ndadzwa tsitsi, ndikatarisa vanasikana ava, vana vakasvika, vana vanogona kuroorwa nevanhu vepamusoro, vana vanogona kusevenza vachita zvinhu zvavo, but kutambura kwamuri kuti ndaona kusingaperi kana pasina kubviswa chinhu ichi. Toita sei? Zvikanzi ndoda kuuya kumba kwenyu, ndine vanhu vandoda kuona kumba kwenyu, handidi kutaura nemazita, but pandinouya ikoko handiti mai venyu vari kurwara. Zvari kurwara mai venyu, ndichaita mumwe werudzi rwekumusha kwaamai venyu. Ndouya ndiri pakati pevanhu vari kuzoona hama yavo. Inini ndatove hama yamai, but ndiri mubatsiri. Ndichauya nerudzi rweamai. Kana ndiri muzukuru, ndichapinda pavazukuru ipapo, ndichapinda ipapo, but munofanira kuziva kuti zuva randiri kuuya pamba apa, baba nemwanakomana wavo anove ndiye festival mukuru, vanofanira kunge varipo, vasaziva kuti tichauya kandi pane munhu ari kuuya kuzobatsira vanhu. Kana kuri kuti ndichanamatira, kana kuti ndine ndichaitawo semunhu ambouya kuzoona vanhu, asi handina kuuya ndine chinangwa chekuti ndiri kuzorapa murwere. Asi zvatiri kuuya kuzoita ndimuri kuzviziva, ndiri kuvinga vanhu vangu. Daniel Roshi will be for wakachwemba kimini kyasha reporting to the inzwa mabati ndokubva vaenda paya, vaenda kudaro vachibva vanoungana paya. Baba zuva iro rakauya hama dzekuamai vaitobvunza kuti vanomwa ndevapi, urayai mbudzi, vaenzi vaite sei, vadyi vauya kuzoona murwere. Asi iye murwere wacho mumba haana kana mapiritsi, murwere wacho mumba chikafu chitori chishoma. Vanhu vakatoshamisika kuti baba kuuraya mbudzi pano pauya vanhu. Zvikanzi no problem, zvikanzi garai apa, ndoda kuti ndikubatsire pamusoro pemhepo iri panopamba. So baba vanoziva kuti ivo vakasimba, zvakawanda hazviitike. Yeti mukoma KB pamba apa, amai ava vakashaiwa chipfeko chavo, vane 11 years vashaiwa chipfeko pamba apa. amai. Okay. Nokuti vana ava zvakare yatove 11 years vatakadambudziko, but kumashure uku zvakamboitika zvakanaka, vakaenda mudzimba dzavo vakaroorwa, but pa 11 years dzakatanga nyaya idzi ndo pakatanga baba kuita zvinhu zvavo. But baba vazvo vakaita vakaenda nemwanakomana wavo, vaenda nemwanakomana wavo ndokwakandotsvaga mushonga wekuda kusimbisa kurima pamwe chete nekuita mari, nekuti baba ava vane nzvimbo dzavaenda dzekubamaini vachidzoka vachimboita mari, ende chokwadi mari yakaita. Mungaziva here kuti baba nemwanakomana vakaenda kupi kunotsvaga mushonga? Right, kwavakaenda kunotaura kwainzi kucholocho, ndo kwavakaenda kunotsvaga chi kunotsvaga mushonga uye vachibva vatsoka pamba. Zvikanzi munenge makasimba imimi, but zvavakaita ndezvekuti ivo pachavo baba vakavimbisa kuti imimi nemudzimai wenyu mumba
munenge mabudinasisi amuchasangana amuchafara but zvamuchaita imimi muchafara kubudikidza nemishonga yenyu asi vanhu vamuchafara nawo vanasikana venyu mwanakomana akabva atonzi iwewe pachako hauchatorori zvausingaroro zvakare asi uchafara kubudikidza nemishonga uchafara naamai vako nehanzvadzi dzako but amai kuti vakofarwe pamusoro pazvo vakabva vanzi izvo kuti iwewe ufare naamai vako imhosva yakapinda kupinda saka iwewe toda kuvhara ngozi inozouya kana zvichinge zvabuda baba munofanira kutora chipfeko chemukadzi wenyu ndo chichauya kuno moya nacho tachishandira ndo chichagara chakapfekwa nemwana uyu kunyange chisakare sei chinge chakapfekwa so mwanakomana uyu akatorerwa chipfeko nababa ndobva apiwa but pakashekwa chipfeko chemumba bababa zvakashekwa zviri chipfeko zviviri chababa nechaamai but baba zvavakaita manje vakarova mudzimaiwo vachiti uri kunyemba roshawa chipfeko chako chandashaiwa ndicho changu inini ndozviziva ndinotora chipfeko changu kuti ugondigadzira ndokutorova mudzimai baba chibvaita senge vangorama kuti uda kundigadzira ndobva varama zvachose kuti mumba muno muchisina mufaro nobonde but vachida kugadzirisa nyaya yavo yekuti iwewe ndiri kutya kuita bonde newechikonzero wakatora chipfeko changu kuti undigadzire kwandakafamba ndozvandakanzwa mwanakomana akamanikidzwa here kana kuti vakatourirana nababa kuti varinotsvaka mushonga vakatowira baba ndo vakaziva zvinhu zvavo ndokusvika ndokuudza mwanakomana wavo mwanakomana wavo vachibva anzi izvo achibva abva machikonzero akanzi dangwe rako ndoine zvese kunyange lasibhoni yako but lasibhoni yese rechikonzero mwanasikana kugara pasi nekusheya zvainetsa mwanakomana achibva abvuma ende mwana wayo akangokurawo zvakare ari munhu anongoita imwe yeye kudhakwa nekumwa right mubatsiri auya zvikanzi hamuna vamwe vakuru vamungashedzeri pano nekuti pane kunosvita dambudziko pano uyezve zvikazonzi hama dzemukadzi dzauya panapa dzakonzeresa chiitai kuti mushedza vamwe ukama vauye pano veukama vakashedza zvikanzi amai akuzobatsirwa onei panguva yavari havachisina ropa vaenda kuchipatara vadzoka hapana chiri kuonekwa vachibva vanzi izvo baba nemwanakomana imimi pachenyu munoziva zvamakaita makaenda kunzvimbo kwamakaenda vaiudzwa neshona yekuti makaenda kubaudza nyemba kana kuti makaenda kumadokero kwamakasvika kuenda kurume rwechikadzi kana wechirume mukapiwa zvakati but zvandoda kududzira panapa izvezvo muchiri makagara panapa imimi ndoda kuti mutarise mwanakomana uyu amai makarohwa mukapomerwa mumba menyu hamuna zvinoitika mutori budinasisi but varume ava ndo vanokushandisai ndokusaka muchimboenda panguva nguva yamunenge muchienda kwenguva yakareba muchirasa ropa zvinhu zvevarume ava zvinenge zvichiita vakomana but iwo pachavo mushonga vakatopiwa zvakare vari kutosimbisa kwavakanopiwa mushonga iwo havaite chinhu kana bhutsu havapfeka izvo baba pati zvakasoitika zvikatitarisai mwanakomana uyu amai chipfeko chenyu chamakashayiwa kunyange makore akawanda mukachiona munochiziva here zvikanzi nochiziva zvanga zvava nenguva yakareba sei chipfeko ichi chadisappear 11 years mukoma KB ritori gore rechi11 gumi neimwe chete changa chiri chakapfekwa but Zimbabwe muchanzwa kuti chichiri chipfeko chakaita sei then yoroshi will be beautiful wakachweba kufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitifa tiri vazi aiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitifa tiri vazi aiti tiri matikitifa po rikiti vo ndokuenda kunotariswa vakomana vemuvhileji madzisamwana nemadzisekuru zvikanzi hatiende hamateka hama tinomugara tiri mukati mekudetsana asi taizviona baba akanoonekwa dziri tambo dzekakansanza 11 dziri tsanza saka aiti kunyange akageza achida kupfeka chimwe chemukati anotanga apfeka ikako mutemo waiti ndo kanotanga ukapfekwa dzinenge dzangowa tambo baba nemumwe mekuti kana ukada kubata zvine simba zvinosara maoko so baba zvazodaro zvikanzi maona zviri kuitika baba nemwana havana kutora nguva yakareba mukoma KB vachibva vabvuma vakati izvi tinozvibvuma ichi chokwadi ichi asi patakaenda kunotsvaga zvinhu izvi hatina kunge taziva kuti ndozvatisanga nazvo zvatakanoudzwa ikoko nozvatakazoona zvaakuitika pamushonga wedu hazviziri izvo tinokumbira ruregerero vanhu vachibva kugara pasi kusanganisana nevakuru venzvimbo akati kana vanhu vabvuma havo pasina ati afa kunyange dai paine afa hapana zvataiita asi ngatitendei Mwari kuti takwanisa kuwana ansa yekuti kubva nhasi kana zvinhu zvagadziriswa tinogona kuita mune zvakanaka handi vanhu vari pamba handiti hama
dzekumukadzi padzauya baba ati urai mbudzi endei matunga doro vanomwa imwai vari pambaka vachibvatira kumwa vatanga kumwa kudaro mwanakomana ndokuumwa ndobva dhakwa kufunga kwacho Zimbabwe mashoko mamwe ndataura pamusoro mukaenda pachannel kuti baba nemwana vakarohwa zvakaipisisa zvokusvika pakukuvara nevamwe vana nehama dzavo kusvika vaindiswa kuchipatara chekubulawayo chimwe chipatara chiri kubulawayo ndokuna baba nevana izvozvo vakakutikana kunotaura kuti arohwa vakataura vega vachiti tadonha mumutoka mungoro taita tsaona saka nyaya haina kuripotwa haina kuripota but inzvekwa iri kuenda manje zvakazoita kuti vanhu varohwi zvikanzi nemwanakomana vanasikana handiti vese varipo vana hama nevana vepamba pana mai vacho vese varipo kuzama kuti vagadzirisana handirika number 4 yemwana ndobva atanga kusevha vanhu chikafu ari mukati mekusevha vanhu chikafu mukomana kwakuti amai nevamwe handingavasiya zvangu hauya ndimusiya ataura siso ake kana zvemishonga zvaramba ndikatozoenda kujere nokuti awo ndichambata fefe uya ndimusiyewo vanhu vakati vakomanaka hongu mishonga zvayo but mugadzirisai vanhu ava pakarohwa munhu hapana kuzorohwa mwanakomana chete kwakabva kwarohwa nababa vacho zvakare kusvikira vanhu vakuvara zvekuchikoka maoko nemakumbo saka vanhu kutaura kuno kwatita izvozvi vari muhospital pakatorwa chipfeko chiya chakunopiswa baba vakabva vanzi imimi chenyu munacho hatiri zvekunyadzisana chenyu munacho but zvamuri muri dzemushonga toda kuti muuye mupise mega chinhu chenyu apa vakapinda mumba vakauya vakabata vakangoita zvekubata maoko ndikusvika ndokukanda moto chemwana pachakapiswa mukoma KB chakada chinge chasvika kuma 4 hours tutambo itoto tichifuta but paibuda makalasi akasiyana siyana pakati singe panobuda green panobuda blue pabuda moto mutsvuku pachingodaro ende pakanzi moto wacho iwo marasha achona haasi kurasa pana kuti fana kumaorera kuno makanda kure tambo matidzo ndo dzakatora 4 hours ndo dzakatora 4 hours ntsantsa izodzo ntsantsa asi inyaya yetsvina amen tsvina iyi haitsvini kukasirira amen oil ko oil inopfekeka so vari kunzi ivo pachavo pavachadzoka kubva kuti vabudiswa muchipatara vachiuya pamba pane zvinoda kuitwa zvavari kunzi vachatungamidzwa ivo vega vaite zvinhu zvavo but amai vari kunzi vakavimbiswa kuhama dzavo zvikanzi hapana dambudziko renda kumberi varume ava zvinhu zvavo vaito zviita everyday kusimbisa zvinhu zvavo vakafunga kuti izvezvi nhingi ndinofanira kuenda panguva aitoenda vakafunga kuti nhingi ndoenda panguva obva aita zvichienderana nekutamba kwavaita nemunhu wavo but havana kuziva kuti vaishandiswa munhu iye ari kutoita zvinhu zvakawanda kudarika ivo so mombe dzamataura kuti dzakazara mudanga dzichiripo here mushure mekunge mubatsira auya kuzobatsira pamusha apa pana dambudziko rakaitika mombe dziripo hatichatanzwa kuti paanodzoka kuzobatsira iye kana zvinhu izvi zvikakanisa kuti zvabatsirwa kudaro zvine maperero azvo here kana kuti dzinoramba dziri mudanga nokuti kwanze musi wavanokuti vachibva kuchipatara ndiudzei kuti musi wakati vanobva kuchipatara ndindofanira kutanga kusvika pamba vanofanira kusvika pamba ini ndiri pano ndimubatsiri saka izvozvo chiri kwabula ari kuchiri kwabula saka zuva rekubudisa kwavo harisati rataurwa Wilbert Mapani zengeza 3 chitungwiza padedi akachibata chimuti kuti dzvi kanyemba na bhozho musatamene 11 years asi wese yacho yanga iri yewaya here imwe mishonga so varumeka zvekuromba izvika ndinonzi sabhuku tamba oga pa MB Transport sabhuku tamba oga ndigore kachibata 11 years kusara nofunga kudhara zaidi krimbiri regeto zotora kanhare tinzwe kuti wadiwa vaterere manyama vanoti kudini pari zvino timbopinda muchitoro nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors